Mazimba, Tim Barakazuxpawala, the triple jetty by England. Shamsron England is an ambassador. Dave Munch, Agumana. Diaspora Gunachir were. I don't know about other countries like Australia, Canada, or America. Don't know. But Panachir were. Yes, baby. But Panachir were a chakaipa man. Chinumuno mu diaspora. Chirwere chacho hachimunhu one, hachisi kuvarume, chiri kuvakadzi nevarume. Chirwere chakaipa ichocho. Akomana, I'm not lying. Chirwere chakaipa ichocho. Vanhu vabroka nechirwere ichocho. Gambling. Mazimba gambling. Sena nenyayo gambling. Chirwere ichocho chinorova vanhu mari. I'm not lying. Ndakaona vanhu kunorova vanhu mari nechichirwere ichocho. Chimachine chirwere ichocho. Press your bets. Pressure bets. Vanarugo amari nechi rule jeje. I'm not lying. Ndakaona vanhu vachiro amari kaniwe. Munhu achiro amari rent. I've seen people vachiro amari rent. Pano mumfesi vanhu mumfesi aitamba so anga mina akaro amari yake ningirikini. Akaro amari angani about I'm gonna about 900 pounds or something. Vatamba varo vasarane 50 pounds or something. Vachitamba vatanga kuchirowa manje varo about 4,000. Tikati iwe chitora mari zvikanzi aiwa. Aiwa izo chapusa manje da kuchirowa. Ok tikati iwe chamari. Mudava. Tora imari. Iwe chakazompukuta kusvika pekuti anga kuti kumbira hanzi ndipoka pound. Tikati ah. Pound rokuita se. Munhu akashaya do, unoza kubuda mubhukizi kushaya do. I've seen Mazimba achidzoka panze akabata brick, achida kupwaza ningrisins, ada kupwaza chimachine, achidzoka kuda kudzoka mubhukizi azobatwa mapurisa nenyaya yezvimachine izvezvi. Vanhu vari kurohwa mari, stop gambling. Bora right, okay, ini zvangu ini, I do football, handitika. Accumulator here. This is kana 1 pound. Bejama three teams, whatever the more, and if there is only no pingers, Akumana, she machine changes, Senna and Acho, stop gambling. When you magazines one of our cards, but you know, it's because of gambling. Stop gambling. Michi machine change, Unoro, one mari, Unamuna, she said 1,000, Kutuman United, they win, 1,000 pounds, Apano win a 5 pounds. Man United, that's in a magic, you see, like with Amazon. I got bad draw, Vavaro, 1,000 pounds, and get my rent. Where did he go? Kuunga. Kuzimbazo. Stop gambling, Mazimba. Don't you worry, Chukura, Mazimba. I'm just to meet a Marukumba. I'm just to meet a Marukumba, Mazon. But Marukumba, let me tell you something. Can I make a way to Buza to meet a Marigo? Chimachine, vauro amari nechimachine, chimachine chakaoma manje. Utanguya zvisungirira kana chimachine chechi. But nanambotamba chimachine. Vamwe vakaisa mari dzemakambani dzandozviziva zvangu hanzi kutaura ka. Akaisa mari pet cash, yanono benga iyi, chakamutsvaira. Akapedzisira kuzobvunza nasisi vake, vakoma vake, ndipewo mari, nditsvagawo mari chichi. Bhuti anga asina mari isina kupinda the next day ka. I sung because of the Russian roulette. What is the Russian roulette? Press your bets. Uchiro wa mari. Ma, I am too stingy to gamble.